Tinokudokesai wana Mhanduwe dzinoenhau dzomanhoko dzozuva ro20 inosere mumwedzi uno waKakunguru. Amiriro zvino muzvipatara achiribe kuningisika zvisvinu nokuti wapwere wari kundogwarashiwa wachingobva kubarwa, izvo zvinofanira kunge zvisiri kuitika dai machiremba nowakoti nana nyamukuta wariko. Vanhu vazhinji vanosvika wapfumbamwe vari kutsvakiwa nemapurisa, vamwe wavo vakutoita homugarandega kugara mugomo. Kureketa kwaNyasi Job Sikara Makomborero pabodzi pona Promise ndovamwe wavanhu vari kutsvakiwa nemapurisa watotiza mudzimba dzavo kuti waende kogara mumakomo. Hurumende iri kuvapomera mhosva yekuti ida kuvabvisa, vari kuronga zvokuvabvisa pachigaro, asi izvo zviri ndori pamutemo zvavari kurongazvo. Kuna makwayo kuti mukadzi womutungamiri wenyika Auxilia Mnangagwa aita tsaona yodzimotika mumugwagwa unobva Harare wakananga Bhindura. Tsaunayo yaitika nguva dzomakuseni dzogumi, asi iye nevanhu vache vanga varibe chavari kuita chisvinu mumugwagwamo. Munhu anga ari ndiye akupomewa mhosva huru panyaya yokubiwa kwemari inosvika mamirioni 20 okuAmerica muhomwe yemasoja andomuka akapfa zviribe kuzivikanwa kuti chii chakonzeresa. Anga ari kufanira kupa umbo hwache kubvira muzuva ramangwana. Ainzi Peter Machakazi uye anga ano makore 56. Guta roBulawayo raita kugwamba mvura kuchiribe zvokuti vanhu vakutoita kuita kuhwira nyaya yemvura iyi. Wakuru wegutaro waribe chavari kureketa kana chavari kuita wakamira kuisa mabhauza nguva ino yokuti vanhu varerukirwe. Hurumendeyo chinguri yakandobvira kureketa nezvomvura ichabva kuhwisizwa Zambezi paribe icho iri kuita. Mumwe munyori anomukurumbira wemunyika medu Tsitsi Dangarembwa aisiwa apembedziwa zvikuru noe long list pamusoro pebhuku rache rakatenziwa kuti This Mournable Body. Bhuku racheri rabva ramisa pamusoro zvichiteera mamwe mabhuku aakambonyora akaita saNervous Conditions akaita mukurumbira apo kare. Musika unotengesiwa zvikamu zvemakambani uchagotangisa kutengesa zvikamuzvo kubva musi womuvhuro. Izvi wazvireketawo kuri wehurumendewo, asi wati makambani anoti Old Mutual, PPC pabodzi pono Sidco achange asiri kutengesewa ba. Izvi kuti zvimise kugwa kwemari yomunyika. Iyo mari yomunyika Nyasi yadoka iri kutenga dhora ribodzi kana yasvika madhora 46. Toringadzo pasi rese. Boka ronyika dzokumadokazuva kuAfrica rati iro raisa urongwa hwokuti kumari kuite kugadzikana munyaya dzematongerwo enyika. Rati iro vanenge vandoda kumira kuti huhwendo uhu hurege kutekairika zvisvinu vachagovaona idi. Dai kuno kudzauro kuAfrica vari kuitawo zvibodzizvo dai pano Zimbabwe takasununguka. Kenya yati iyo iri kuzvirova dundundu nokuti yakasvitsa mari unobatsira vanhu panyaya dzihwamupengo, vanhu vanogara muzvitangwe naikweyo vanosvika miriyoni ribodzi no300 wezviuru. Izvi zvafadza vazhinji nokuti mariyo wanga wari kutoida idi. Munyaya yekugumisira Nyasi kuUganda kuchagoita kubvumiwa kwokuti vanotekaidza vanhu notumudhudhudhu wabvumiwe kutekaidza pokare. Wakange wambomisiwa nokuda kwedzihwa mupengo, asi nzara ndiyo yaisa kuti hurumende igone kuvavhurira pokare. Tinoimba kuti zvichabatsira. Tindori ipapo, ndini wenyu Mhanduwe Nhau, murikinzike zvisvinu.